Wallaby ID. Na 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 yeah. Tarks on the style important king. Mushika nasi andina panda kambo vagonera pakuta vana futi ndopanda ponera shanyangwe ndakavafonera unonzwa vachiti ndatovanonokera kuti ndingonzi ndatadzi vakundiraramisa life inorwadza ndirini pandichavafadza vatonsakadza but why kuchingotadza ini chete but why nai pamwe pacho ngavanditsvete why mosvairi yangu chete but why vachidai nai pamwe pacho ngavanditsvete azvinotanga nhasi pakandibvira ndiri kuchikoro ndokwa vakatangira chimero pamwe pacho ndovanditakudza mutoro ndikaita namba 4 kutiche 40 iwedzera 0 saka zvinojairika unge bhora ndatoona zvinotambika kurarama semukadzi ari pabarika ndosaka ndakubvunza kune wakatisika but why kuchingotadza ini chete but why nai pamwe pacho ngavanditsvete why mosvairi yangu chete but why vachidai nai pamwe pacho ngavanditsvete ndavambondimirira inga ndakajaira ndava kuzvizivira kuti vanondivavarira avana kana one day ngavakanditerera kana regedza ndakashaura chavo kunshora vanondonesa hora vangarwadziwe netumatora twandatora avadidirire ava avadidikwire vakandona pamusoro vanondikoromora but why kuchingotadza ini chete but why nai pamwe pacho ngavanditsvete why mosvairi yangu chete but why vachidai nai pamwe pacho ngavanditsvete kusvika nhasi handina pandakambovagonera pakuta vana kuti ndopandaponera shanyangwe ndakavafonera unobva vachiti ndatovanonokera kuti ndingonzi ndatadzi vakundiraramisa life inorwadza ndirini pandichavafadza vatonsakadza